Vedare tinokuchingamidzai zvekare pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ine mukomanashi ndiri murume ane makore 37 ekuberekwa. Nyaya yangu yakaitikirawo muno munyika yeSouth Africa muno mandiri kurarama ndiri, and I feel so much trapped. I do not know what to do anymore. Ndainge ndisingambofungidziri kuti nerimweni ramazuva ndichazouyawo ndichizozvisasika pachena ndichiendawo pasocial media ndichiudza vanhu matambudziko angu, because inini I am a person uya wavanoti a well reserved man, asi ndanyanyisa kutambudzika mukoma. Mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti nhai Vedare, chinhu chinonzi chipoko chinoonekwa masikati here kana kuti chinongoonekwa usiku? Kana ukaona chipoko masikati chinenge chichiri chipoko here kana kutoti inenge iyatungovawo mhepo yemweya wemunhu uyo wawakaurayisa? Ndo zviri kuitika kwandiri mukoma. Pane mumwe mukadzi uyo wandakambogara naye. Mukadzi uyu mukoma ndakagara naye makore adarika awo. So mukadzi uyu mweya wake kana kuti chipoko chake ndava kuchiona masikati zvekare neusiku. Haanei nazvo kuti masikati here kana kuti mausiku. Ndinongokaruka ndatongomuona, ende pose pandinenge ndichimuona anenge achingondiudza kuti iwewe ka, obva atanga kuseka. Ndaisigara ndichingomubvunza kuti ko unondisekerei mushure mekunge wandinongedzera? Iye anobva atanga kuseka achiti iwewe ndikuda kuzokusiya wava kupenga. Zvino izvi zvekupenga mukoma, pakati kupenga apa ndo pari kundivhundutsa zvekare, ndo pari kundirovesa nehana. Ndakatombozama ndichazama zvekare kuti ndinge ndichibatsirwa, but vanhu vacho mukoma varipo pakungokudyira mari dzako pasina kana help yavanenge vachimbokupa. Nyaya yangu mukoma yakatanga sekudai so. Ndini uyo zvangu ndainge ndigere pamba pemurungu wangu uyo wandainge ndichishandira. Iye ainge aine plot rake mukati memapurazi. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndaiti pamaweekends paya ndaibva ndaendawo nekuru rangu kumalocation. Inini hangu doro ndainge ndisinganwe, but zvezva zvekungosocializa. Saka ndaiwanzokunospenda weekend yangu ndiri kune imwe imba yeumwe muchinda wangu, and at that time mukoma ndainge nditori nemuSouth African wangu wandaidanana naye. Zvakazoitika ipapo ndezvekuti akabva azondibambisa. Ndakati ndichinomufonera mukoma ndikabva ndatonzwa kuti vanhu ava vainge vatori pakati pekugadzira bonde, because iye akafungidzira kuti ainge adropa call yangu ndokubva aiansa. Saka akabva azoisa kwakadaro uko. Ndikatonzwa kutoti vanhu ava the way yavainge vachifema nayo vachishinyidzana, vanhu vainge vachitoita bonde. Akazoti later on afind out, ndipo paakabva azonditextera message achindikumbira ruregerero, but ndainge ndatorwadziwa mukoma. Ndikabva ndati uyu nezvake handichadi. So mangwana acho yakazoti iri Monday, ndisu uyo tikabva tazoenda apo patainge tichienda kunokwira zvimatrack zvaizotiendesa kumapurazi. Takatoti takamirira track redu riya rataikwira richizotiendesa kumapurazi, ndo pakabva pazosvika vamwe madha ava ndainge ndisingatovazivi. Mukuzonobvunza ndo pandakazotoudzwa kuti vainge vasina kana 1 week vabvawo mukusvika mulocation imomo mataigara vachibva kuZim. Apa vainge vakanaka sei madha ava, vari mutsvukutsvuku. Ndikabva ndati ava ndatovada madha ava. So at that time vainge vachitengesa mascones avo awo avaitengesa. Ndakabva ndazongotengawo mascones, but ndikabva ndakumbirawo nhamba, but vakabva vati vainge vasina kana phone. Vhiki racho rinotevera mukoma Friday, inini ndakabva ndazoti kutown first ndokubva ndazoenda muvakomana vaita zvekutengesa mafoni. Ndikabva ndanotenga foni ndichidzokera kulocation kuya ndakabva ndatongoita zvivindi zvekuenda pamba pacho apo pavainge vachigara nasisi vavo. Ndikabva ndatongotaura nyaya yangu ndikati ndauya kuzosiyira munin'ina wenyu uyu foni. Last time pandakataura naye iye akati ainge asina foni. Ndakabva ndatoona kutoti sisi vacho vakabva vatofara, because vainge vatozviona kuti munhu uyu ari serious
nemunhu wake, munhu wausati watombopfimba, munhu wausingazivi kuti achazokuda here, yet watotanga nekumutengera foni. Rudo paya rwakabva rwazotsva mukoma, rudo rwakatsva zvekuti takazototanga kutogara tose. Asi mantha ava chavainge vasina kundizivisa ndechekuti already ivo vainge vaine vamwe vanhu vavo vaviri vavainge vachitodanana navo mulocation imomo. So during the weeks vainge vaine freedom, then inini pamaweekends pandaizouya kuya, munhu wangu ndichimuspoila kondaigozivei. Pandakazofindawo out ndipo pandakazogariswa pasi nabanguru naamai guru, banguru vacho avo vainge vakaroora sisi vacho zvekare navo sisi vacho vakabva vati munini nyaya iri panapa ndeyekuti handiti munoona munhu wenyu uyu paakabva kuZim akabva aine imwe heartbreak, aitoda kutozvisungirira. Saka muno mulocation musati mazivana inhau yekuti akazoiswa papressure nevarume vakasiyana siyana, ainge asingatoziviwo kuti imimiwo munotorarama zvekare muchazosvika pakudanana. Saka muregererei mudzimai wenyu uyu, chitoranai nemhuri yenyu. I think kuti chinhu chakanaka kuti munge muchingoenda kunogarako kumaplots ikoko kwekuti munenge musina vanhu vanenge vachikudisturbai. Mukoma paya ndakabva ndatoona kuti this was an idea yainge yakanaka, ndokubva tazotorana paya tikabva tazotanga kunogara kuplot uko kwandainge ndichigara ndichishanda. Asi mudzimai wangu uyu ainge ava mudzimai wangu munhu wekuti akangoramba arimo mumagames ake. Ndakabva ndazomuupgradera foni. Ndinorangarira kuti ndakatanga ndamutengera imwe tablet, ndokubva ndazomutengera zvekare imwe Samsung tablet. Mukoma Nashi ndakati ndichimubvisa muLenovo, kwainge kuine matablets aya mazihombe eblack ainzi maLenovo, ndiyo yandakatanga ndamutengera. Ndokubva ndazomutengera Samsung. Ndakati ndamutengera Samsung iyaya yainge isingamunetsi, isingafrize. Munhu ndiye uyo akabva azotanga kuita zvemafacebook. Saka akati achinoenda paFacebook ndokubva azotanga kusangana nema ex-classmates ake, vanhu vakabva vazotanga kutaurirana nyaya dzavo, kuzonosvika achizorongerwa relationship ne-one of her ex-classmates. Zvose izvi vakazviita in secret. Muchinda uyu hongu ainge atondibhita pamari because ainge atori munhu ainge aine twumari twake. Saka uyu baby wangu uyu akabva atongondijaja, akabva atoona kutoti muchinda uyu zvaasinawo chaainacho, it is far much better kuti ndingoitawo zvemuchinda uyu wangu munyowani. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti mukoma akatomboita matrips achibva kuprovince kwandaigara achiendako kuprovince uko kwainge kwava kugara boyfriend yake, vachinoita masleep over. Apa ainge achingoda kungoona kuti what is the difference. Paakazova satisfied achiona kuti muchinda wake was far much better than I was, then ndo paakabva azonditiza. And akandirwadzisa mukoma because ndainge ndichangobvawo mukuwana kamari kangu, and kamari kandaiwana ipapo it was only 1350 rands a month, kainge kari kashomanana mukoma. So semunhu ainge achida kuimpressa mukadzi wake ainge ari tsvara kadenga, ainge akanaka kudaro, ndakabva ndangobvisa 50 rand ndikati iwo ndo yandichange ndichizotengawo majiki pandinenge ndiri kubasa nemapin pop. Ndikabva ndati mudzimai wangu, yose iyi mari yandakupa chienda unotengawo zvaunoda. Mukoma ndakasiya mudzimai paya ndichiti munhu aendawo mutauni kunotenga magroceries. Ini ndini uyo ndakafara, ndokubva ndatoenda kutauni. Iye akabva ati uri fuza, ndiye uyo akabva ati mutauni, ndokubva atonditiza mukoma. Ndakazoti ndodzoka kumba usiku, the whole day munhu ainge asina kutaura neni. Ndakangoti zvimwe kuda mutauni since iri month end, zvimwe kuda mutauni muri very busy. Saka mai mufana havasi kukwanisa kubata foni yavo because mutauni muri very busy. Mukoma 5 yakachaya, tikabva tachaisa 5 6 munhu haasi kubatika. Vamwewo vakadzi vamwe vatainge tichishanda navo vainge vava kudzoka zvino kubva kushopping. Apa ndainge ndichingobvunza mudzimai wangu, naimi mudzimai wangu hamuna kumuonawo here? Umwe neumwe ainge achingoti madhamu venyu tapinda navo mutauni zvakanaka, but pane dzimwe movement dzavazongoita so dzekuti hatina kuzonzwisisa. Ivo vangoti vari kumboenda kutoilet vakatosiya vakatotibatisa plastic bag iri. Plastic bag iroro mukoma rainge ringori nechisevo nemabhanana ne2 liters yecooking oil necabbage. Zvezvo zvokutongoti ndizvowo zvauchakwanisawo kudya for the rest of the month. Mukoma ndakabva ndapiwa zvinhu zviya ndakubva ndadzokera kumba, but ziso rainge rakangoringa kuroad because
because pacho pandainge ndichigara ndaiti kana ndakaringa kuroad ndaikwanisa kutoona taxi ichiri kubva kure, kutoti taxi yainge isingabatike. Ndakabatwa nedzimwe shungu mukoma, ndikabva ndati panapa zvava kutoitika ndezvekuti ndegedzai ndinge ndichiitevera iyo taxi, zvimwe kuda mudzimai wangu asiyirwa kure kwekuti kombi yaramba kusvika naye kumba, nekuti makombi eikoko kumaplots ndozvaainge achiita. Dzimwe nguva aikwanisa kungoti kana akangobuda muN1 zvishoma akangopinda mumapazi just a little bit of a distance, vobva vatoramba vachienda kumberi because vainge vachiti rodhi dzedu dzekumaplot ikoko dzinouraya makombi avo. Saka ndakafamba mukomanashi ende ndakanzwa imwe pain because pandakatanga kufamba it was somewhere kuma27, then ndakazosvika kuN1, this was after 9, kuzotanga futi kutingura ndichidzoka mukoma uko kuplot kwandainge ndichigara, it was almost kuma 11:30, ndipo pandakanoti jiti ndichipinda mumba. Foni yangu yainge isisina moto, apa ndainge ndakangobatirawo ura mumaoko ndichiti zvimwe kuda mukadzi wangu ndichamuwanawo asvika kumba. Apa makii ndainge ndisinawo kusiyira mukoma. Ndakati ndichisvika pamba ndikaona kuti pamba painge pasina kana munhu. Ndikati zvimwe kuda munhu aenda mubathroom, akagara mubathroom kutonovhura kutovhendenyura everywhere, munhu was nowhere to be seen, munhu can't get. Ndakapinda zvangu mumba ndokubva ndatanga kuchajisa foni yangu. Ndichimbonoibatidza foni yangu ndokubva ndazotoona painge paine zitsamba zemudhadhadha remeseji raainge akanditumidzira kuWhatsApp. Ndakarivhura zimeseji riya rainge ritori zimeseji rekutoudzwa kutoti nezvako inini handichadi because ndiri kuona kuti hauna kana future, mari yako hanzi haina kana zvainoshanda. Ipapapa pawandisira kamari kako ndazama kuda kuzvibvunza kuti saka nevana vangu vaviri avo vandiinavo kumusha, vana ava ndinozokwanisa kuvachengeta here kana kuri kunzi iwewe ukazondipa mwana? Saka akabva ati iye ainge afungawo zvekuti ange achishanda somewhere else. Ndokubva atondikurudzira kuti dai wakwanisa kuita something with your life then wobva wazoroora after wambogadzirisa upenyu hwako. Ndakarwadziwa kusvika pachinzvimbo chekuti ndakapotsa ndazviuraya on that night, asi ndakangoti Mwari ndo vanoziva. Ndakamboramba ndichizvishingisa ndichiti sezvo munhu uyu ari kunzi akaenda kubasa, maybe iye achiri netarisiro yekudzoka, but ndainge ndichingozvinyengedza mukoma, ndainge ndava kungorinda guyo sembwa, munhu ainge asisina kana maplans ekudzoka. Amene kuti chii chakazoitawo kuti ndige ndichingopindawo paFacebook. Ndakati ndichinopinda paFacebook ndokubva ndazoona kuti munhu ainge akatomboshandisa Facebook yangu achisecha zvezvo zvekuti kana ukasecha paFacebook panosara search history. Ndakazongodzvanya rimwe zita ndokubva ndatoona kutoti aikaka komunhu nemunhu uyu waakasecha inga wani wava kutogara vose. Ende pane pain iye yamukoma yekuti kana ukaona munhu wako ava kutogara neumwe murume anenge aine mari, who can afford a better life than you, mukomanashi, ipapo ndipo paunobva wanzwa inonzi pain, because unenge wava kuziva kuti munhu uyu waunoda she will never return back to you. At that time vainge vatori zvavo kuvacation, vanhu vachihava a nice time. Ndakarwadziwa to the fullest mukoma, ndikati asi Mwari nerimwe gore zvangowo zvinhu zvichaita. Saka nevemakuhwawo munongoziva kuti mumaparazi mune makuhwa. Ndakazongoramba ndichingopiwa ma-updates on a daily basis, ndaingopiwa ma-updates. Mukoma, it was just too much for me. Pane pandakazodzokerawo kumusha ndichifambira dzangu dzandainge ndichifambira. Saka ndine vamwewo sekuru vangu ava ivo basa ravo hongu ing'anga, but ivo vanorapa ng'anga, macustomers avo ing'anga zvekare nekusimbisa dzimwe ng'anga, zvezvo zvekutoti vanotoroya in fact. Saka ivo mukunosimbisa kwavanenge vachiita dzimwe ng'anga vanenge vachikamura masimba avo. Ndakabva ndati inini kana kuri kunzi ndicharoya zviri nani kuti vanhu vange vachiti ndava muroyi, but munhu uyu ndamugadzirisa. Mukoma, ndakaenda ndikanotaura nasekuru, ndakangoti ndichingonogara navo pasi kudai, vainge vaine chindiro chavo chenzungu, vakatodziya mushana vakabva vati muzukuru nyarara zvako apa pose pandainge ndichida. Ende ipapo vachitaura neni vainge vachirovera tsvimbo yavo pasi, vachidrowa kamunhu netsvimbo yavo. Vakabva vataura zita rake, vakabva vati handiti zita rake anonzi Precious, not her real name. Ndikabva ndati hongu sekuru. Vakabva vati saka unoda kuti ndinge ndichite
naye pure wako uyu. Ndikabva ndati handizivi sekuru because inini pain yandiinayo it is too much. Vakabva vati ndiudze zvekuita. Ndikabva ndati naiwe Precious, ko ungachata sei neumwe murume iwewe wakandidya mari yangu? Ko ungagochata sei neumwe iwewe wakandivimbisa kuti uchazova wangu kusvika kumagumo? Ko ungachata seiko neumwe murume? Ucharangarira here kuti paya ndakambomhanyiswa nemapanga ndau yako kulocation ndichingoti ndiri kungouyawo kuzoona sisi vako, mapanga akazotobuda vanhu vachiti ndiri kuvatorera musikana wavo. Ko nhaye Precious, wai wandifungirawo mweya wakadai? Unoti izvezvi ndinani? Ko ungachata seiko neumwe murume? Inini kuno kumaprazi ndiri kusekwa nevanhu kuti akatizwa nemukadzi. Ko ungachata sei nhaye Precious wangu, wakandidya mari yangu? Sekuru vakabva vati zvakwana muzukuru. Then sekuru vakabva vazovhura tsvimbo yavo. Ndipo pandakatanga kutoona kuti tsvimbo yasekuru vangu yainge iri bakatwa zvekare iri tsvimbo. Vakabva vandipa tsvimbo yavo mukoma. Tsvimbo yasekuru yainge ichipisa kuita sekunge yainge ichangobva mukuburwa mumoto. Vakabva vanditi usateerera kupisa kuri kuita tsvimbo iyi, chingobayirira tsvimbo iyi apa pandanyora zita reuyo wacho wawati ndiye akakurasisa. Mukoma, ndakabva ndangonobaya paya. Nyika ndakanzwa sekunge nyika yakadengenyeka, huruva rikabva rasimuka. Kandiro kaya kainge kaine nzungu ndokubva kasimudzwa nemhepo nechamupupuri icho chakasimuka chikabva chanokanda kandiro kaya kwakadaro uko. Then sekuru vakabva vasimuka vakabva vatanga kutaura mashoko ekuti mhepo iya inge ichitonhodzwa. Vakabva vazoitumidzira. Zvavakangoita sekuru ndezvekuti vakangonokora ivhu paya apo pavainge vanyora zita rekuti Precious, ndokubva vakanda ivhu riya mumhepo. Ivhu riya mukoma rakabva ratoshanduka rikabva raita munhu uyo ainge akabata bakatwa. Munhu uya akabva azoshanduka. Mukoma, ndakazoti ndichidzoka kuno kuJoni ndipo pandakabva ndazonzwa zvichinzi Precious warwara. Ko akaita sei? Precious nemurume wake hanzi vainge vatoronga zvekuti vange vachienda kunoroorana kumusha. Iye Precious uyu ndokubva angotanga kungoti mabayo, hanzi aiti mabayo pazasi pezamu rake apa. Ndokubva atoadmitiwa. Kunoadmitiwa kuya vamwe vanoti akabatwa rafu ikoko, vamwe vanoti akapiwa mainjection asiri iwo, but haana kuzodzoka kubva kuchipatara Precious uyu. Mukoma, ndakatomboregreta kuti zvinhu izvi zvandaita zvinhu zvakashata, but fast forward mukoma, life yakakontinya. Ndikatokanganwa nezvake Precious uyu ndokubva ndazobva kuprovince kuya ndikatanga hangu kugara somewhere else. Musi wandakatanga kuona chipoko chake Precious uyu ndainge ndaenda kune rimwe peace job kumaSuburb. Saka munongoziva kuti kumaSuburb kazhinji vanhu kana muchingofamba muroad kunenge kwakati zii, kwakati mwiro, kusina kana vanenge vachimbofamba. Saka kumberi kwangu kwakazongokaruka kwabudikira umwe mukadzi ainge achibva in the opposite direction. Asi mukadzi uyu ainge akapfeka zviya zvinopfekewa nemaMuslim. Saka chimiro chake ndo chakatanga kundiconfusa, but ndakangotiwo mukadzi uyu aripo because ainge akaita mugiant. Takazoti tava kunopesana ndipo paakabva azondimhoresa. Akati andimhoresa kudaro ini ndikabva ndangodairira pasi. Akabva ati nhaye imi kwamuzvinzwi here kuti ndakumhoresai? Saka pandakabva ndazomira paya ndichiti ruregerero nekuti handina kunyanya kukunzwai because ndanga nditoriwo nemastresses angu. Akabva ati mastress ei? Ndikabva ndati izvezvizvi lawn mower yangu iyi pandabva kune rimwe peace job yanga isiri kudhuma zvakanaka. Saka ipapapa ndiri kuzvikweshena kuti zvinokumba zvandisina kana sent. Lawn mower iko kana ikaramba kudhuma ndichaita sei? Then mukadzi uya akabva ati kana iri nhamo hausati watanga uchanzwa bhata, wazvinzwa. Then ndakabva ndacheuka ndikabva ndati naiwe umbori aniko ungangondimisa kuti unge uchindiudza kuti nhamo yangu haisati yatanga plus kana yazotanga ndichanzwa bhata? Iye akabva azobvisa cheche chimucheka chavanopfeka vakadzi vechiMuslim. Then ndokubva ndatoona kuti ko zvaari Precious. Ndakaridza mhere mukomana
pandakazomuka ndichizopepuka ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndakatogara padhuze nepamwe pane rimwe gedhi, ndakaita zvekuzendama pamuti, ndakatoita zvekutomutswa nebhero remurungu wepo achida kupinda pamba pake. Akandibvunza kuti is everything okay. Ndakatadza kana kumupindura ndichinzwa kuti ndainge ndisina kana simba. Akazotobuda akabata kajuice ne2 slices dzechingwa achifungidzira kuti zvimwe kuda munhu uyu aziya nenzara. Ndakazoti ndanwa kajuice kaya ndipo pandakazotanga kunzwa simba rangu richidzoka zvekare mumuviri mangu. Iyiwo ndo confession yangu mukoma Nashe. Ndiri kutozamawo kuti ndinge ndichibloka mweya wake musikana uyu, but mweya wacho uri kuramba kublokeka. Handizivi kuti ndingati ndiri kuona chipoko here kana kutongoti imhepo yake yava kutongondivhiringidza mupfungwa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ndakavabvunza kuti saka sekuru makazombodzokera here kwavari sekuru? Ivo vakabva vati sekuru vanongondidirecta kune dzimwe n'anga vachinditi enda kwakati muzukuru. Ivo personally vakati havakwanise kundibatsira because basa ravo kungosimbisa n'anga, dzimwe n'anga already dzinotosvikirwa dzinoita dzekurapa. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaure navo mucomment section.